Tinokutendai Jehovha, imi makatendeka nekururama, kunesu vana venyu nguva dzose. Ndizvo tinokunamatai Mwari, tichivavarira Jehovha kumusoro kudenga, kuvawo vakatendeka Mwari pamberi pechigaro chenyu. Dzimweni dzenguva Mwari wokumusoro kudenga, tinozvitadza Mwari pamusana pematambudziko, kufirwa, kurwarirwa Mwari. Asi imi Jehovha makatendeka kunesu nguva dzose. Kusai kuwirirana Jehovha, kuvengana pachedu Mwari, asi imi makatendeka kunesu. Tinokudai Mwari, tinokutendai Jehovha, nekuti kunyange tikafamba kubva kure nemimi Mwari, tinongodzoka tichiwana makatendeka. Kunyange pamwe tikakusvidzai Mwari tikasakunamatai, tinongokuwanai makatendeka Mwari. Tinokutendai Jehovha, imi siyendana kwenyu, imi muri iyari. Pamasarura hapana anopfiga Mwari, pamapfiga hapana anosarura Jehovha. Tinokutendai Dandemutande, shumba yerudzi rwaDhavhidhi. Imi Jehovha munogadzira kunyange nerwizi mugwenga, makaita nenzira murenje. Tinokutendai Mwari, makatendeka Jesu. Tinokudai Mwari.